vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Regedzai tibva tapinda messages edu atadzoka takakubatirai. Nyaya yedu inotevera ndakaitumidzirwa nevamwe mukoma vedu avo vainge vachiti mukoma, ndinokumbirawo kuti kana mava kuverenga munge muchizobvisawo zvimwewo zvamunoona sekunge zvinokwanisa kuzonditengesa kumhuri yeZimbabwe, nekuti munharaundawo mandinogara I suspect kuti kune vanhuwo vanoteerera chirongwa chenyu, zvimwe kuda vanokwanisa kuzoziva kuti ndiani uyo ari kutaura, nekuti kana kuri kunzi vanhu vakazoziva kuti ndiani uyu ari kutaura, ndinokwanisa kuzotozvikanganisira chiraramo changu, sezvo izvi zvekuita zveuprofita ndo zvinotoraramisawo inini zvekare, ndo zvinoraramisa mhuri yangu. Asi ndangodawo kuti ndinge ndichingobvisawo izvo zviri pamwoyo pangu. Nyaya yangu mukomanashi yakamira sekudai so. Ndingangoti ndakangotangawo kuita izvi zveuprofita from a very young age, zvimwe kuda apo pandainge ndichitori kuma 16 years or so. Tava maform 4 ndo panakangonzwa sekunge painge paine mweya uyo wainge waburuka, mweya uyu wainge waburuka uri pa mweya uyu wakaburuka pandiri wainge uri mweya wechiprofita. Kana kuchechi ikoko kwandainge ndichinamatira, vanhu vainge vava kutoziva kuti pano pasangano pane mukomana anoprofita, ende ndaitonzwa simba raMwari riri mandiri pose pandinenge ndichinamatira munhu, kana kuti pose pandinenge ndichivakira munhu muteuro wekuti ange achizoenda kunoshandisa. Zvadaro mukoma ndakabva ndazongokasikawo kuwana, sezvo ndainge ndiri munhu aizivikanwa kuti munhu uyu muprofita wemazvokwadi. Saka pane umwewo muprofita uyo akabva azongondimanikidza kuti ndinge ndichizowana mwana wake, but ndakapinda mumarriage iyi not because out of love, but zvainge zvitongoriwo zvinhu zvekuti ndakamanikidzwa muchechi imomo kuti ndinge ndichizowana mwana wemuprofita uyo ainge ari muprofita mukuru kwandiri, even though ndainge ndine musikana wangu uyo wandainge ndichida. Musikana wangu uyo ndainge ndakamuda kubva patainge tiri maform 3, and ndiye wandainge ndichida kuti ndinge ndichizopinda naye mumarriage. Asi sezvisinei ndakabva ndazongokaruka ndazongowanawo mwana uyo ainge ari mukuru wepasangano ipapo apo pandainge ndichinamatira ndiri. Zvadaro mukoma takabva tazongotanga kungofamba, tainge tiri inini nevamwe vaprofita tichifambawo tichiita izvozvo zvekuprofita, ende takasangana nezvimwe zvinhu zvainge zvichityisa. Dzimwe dzimba dzatainge tichikokwa madziri, taitopinda mukoma totoona kutoti panenge paine nyoka. Dzimwe nyoka dzataisangana nadzo dzinenge dzakura kuchembera, zvaizva zvekuti nyoka inenge yava kunhuhwa nekuda kwekuti inenge yakura yachembera. Vamwe vachiti nyoka dzacho dzimwe dzinenge dzakasiyiwa nemadzitateguru avo, dzimwe dzainge dziri nyoka dziya dzedivisi, dzimwe dzainge dziri nyoka dzaishandiswa kuti dzinge dzichibira vamwe vanhu upfumi, dzimwe dzaishandiswa kuti dzinge dzichisvodzesa zvipfuwo zvevamwe kuitira kuti ivo vange vachingova vanhu vanenge vaine zvipfuwo zvakawanda munharaunda imomo mavanenge vagere. Saka mukoma nezvose izvi zvatainge tichisangana nazvo, inini ndakazotanga kuita dambudziko rekutemwa nemusoro. Ndaingoti pose patinenge tafamba, kana kuri kunzi tinenge takwanisa kubata chikwambo, ndaibva ndazorwara mukoma. Ndairwara zvekuti ndaikwanisa kuzvimba makumbo kana kuita nguva yakareba ndichingorutsa non-stop, kana kungotemwa neumwe musoro wekuti wega waikwanisa kufungidzira kuti panapa ndava kutoda kutofa. Saka ndo patakazotaura over this issue yekuti zvinhu izvi zvatainge tichifamba tichibvisa mumamisha mevanhu ndo zvimwe zvezvinhu zvainge zvichitirwarisa. Then pane umwe mudhara uyo watainge tichifamba naye. Mudhara uyu akabva azosuggesta iye akati iyewo ainge aine munhu waainge achiziva. Haana kutiudza esachi kuti munhu uyu waainge achiziva ainge ari n'anga, but yainge iri n'anga iyo yaizanganisa zveun'anga zvekare ichiita zvenguo tsvuku. Akangotiudza kuti ndine umwewo wandinoziva, madzibaba ivavo vanobatsira, kana tikaenda ikoko tinokwanisa kunosimbiswa. Ndokubatawo mishonga kwandakaita ikoko mukoma. Ndakabata mishonga tichingoti tiri kuenda kunosimbiswa kuitira kuti patinenge
tichifamba kana tikazosangana nezvinhu zvinotiremera zvekuti zvinozotanga kutirwarisa, at least isusu tinenge tagara takasimba kudhara. Ndo mabatiro atakaita iwawo, makona akashatisisa. Then mukoma takazoti taenda kuya, ndo patakabva tazoona kuti munhu uyu ainge achizanganisa zveun'anga zvekare achiita zvenguo tsvuku. Saka munhu uyu akabva azotibika. Inini mukoma ndine nyora dzandakatemererwa kumusana kwangu, ndine nyora dzandakatemererwa ku right shoulder zvekare, nenyora dzandakatemererwa ku left shoulder, nemumuchiuno mangu umu ndakatemererwa zvekare nyora bati kumusana uku. Saka takati tachitemererwa nyora idzi takabva taudzwa kuti ndo zvinhu zvichange zvichizotibatsira kana kuri kunzi tinenge tasvika pamusha panenge paine mishonga inenge yakashatisisa. Then takabva tazonzi kana muchida ndinokwanisa kukugadzirai, then takabva tazonzi kana muchida ndinokwanisa kukubikirai tsvimbo dzenyu. Mukoma, tsvimbo inini yandinoshandisa inini ndo tsvimbo yandainge ndichingoshandisa kubva ipapo apo pandainge ndichiri kuma 16 years. Ndo tsvimbo yangu iyoyo yakabikwa nen'anga, ende ndo tsvimbo inondirakidza zvose zvandinenge ndichida. Asi tsvimbo iyi nekufamba kwenguva mukoma ndakazotoona kutoti itsvimbo yakaita setsvimbo yaAroni. Tsvimbo yangu mukoma inokwanisa kutoshanduka kutoita nyoka yekutoti kana ndasvika panhu panenge pakaoma, inyoka inokwanisa kutodya dzimwe nyoka. Asi itsvimbo mukoma yandingangoti itsvimbo now, yandingati yava tsvimbo yehurombwa. Saka tsvimbo dzedu idzi mukoma dzakabva dzazotorwa nen'anga iya, ndokubva n'anga iya yazotitora ikabva yazoenda nesu mugomo. Tsvimbo idzi dzedu mukoma takazonodzisiya mune rimwe bako. N'anga iyoyo yakatiti ibako rinoyera, ndokwatakabva tanosiya tsvimbo dziya. Takanodzisiya tsvimbo dziya kwemazuva, ende pose ipapo patainge tadzisiya mubako imomo tainge tigerepo pamba pen'anga iyoyo, ndokubva tatongotanga kutongobatsira n'anga iyoyo mabasa epamusha, nekuti yainge iri nguva yekurima. Then takazoti tapedza kubatsira n'anga iyi nemabasa epamusha, ndo payakabva yati taifanira kuti tinge tichizokwidza zvekare mugomo, tinge tichienda tora tsvimbo dzedu. Chishamiso chatakasangana nacho mukoma ndechekuti tsvimbo dzedu idzi dzainge dziine maruva, amene kuti maruva awa ainge akabukira achibva pai, but painge paine maruva ainge achinhuhwirira. Then takabva tazonzi nen'anga iyi patainge tava kudzika mugomo, maruva aya taifanira kuti tinge tichimamirira kusvika azooma. Taisafanira kudzokera kumamisha kwedu kusvika maruva awa aoma, nekuti n'anga iyi yainge ichida kuzoti gadzirira zvekare mimwe mishonga iyo yaizotibatsira. Saka takazogara pamba pen'anga iyi mukoma kwemwedzi wose tingoripo tichingobikwa. Maruva aya akazoti asvava aoma, then n'anga iya yakabva yazoti umwe neumwe aifanira kuti ange achizotora maruva aya, then maruva aya akabva azopiswa mushure mekunge akuyiwa, ndokubva tazopiwa dota riya. Then takati tapiwa dota riya, then dota iroro rainge rakangoiswa muzviplastic, tikabva tazonzi dota iroro ndo rataifanira kuti tinge tichizoshandisa kana kuri kunzi tikaona sekunge masimba edu ekuprofita anenge ava kuda kunopera. Ende takabva tazonzi musi unonzi madota awa anenge apera, ndo zuvawo rekuti chiprofita chedu chinenge chaiswa matiri chinobva chapera, zvekuti unenge wava kusakwanisa kana kuita sei. Takabva tazopiwa mhiko yekuti kana ukazoda kuzozama kuramba uchienderera mberi uchiita zvechiprofita, ndipo paunozorohwa neshamu yekuti unozosangana either nezvikwambo kana kuti neimwe mweya yekuti inozotokuurayira paspoti ipapo. N'anga iyi yakangoti be careful, nekuti kana mukaramba moda kuita zveuprofita mushure mekunge dota iri randakupai rapera, ndaona umwe wenyu azodzipwa, ende kudzipwa kwacho hakuna kana anozokwanisa kuzokununura, because unenge usisina kana simba. Hakuna munhu anokwanisa kuzokununura nekuda kwekuti unenge wataika mhiko dzako. Saka ndo mhiko dzacho mukoma. Inini ndichiri nawo madota iwawo ndinongoitawo zvekutsanzidzira
akatsanzidzira kuitira kutiwo chiporofita chacho chisazobva pandiri, because ndo zvinhu zvandingatoti ndo zvinondiraramisa zvekare, ndo zvinoraramisa mhuri yangu. Zvadaro mukoma takati tapiwa madota aya, inini ndakabva ndazodzokerawo kwangu kumba, then madhara aya andainge ndichishanda nawo navowo vakabva vazodzokerawo kumamisha kwavo. Zvekare tainge tatopiwa dzimwe mhiko dzekuti hataifanira kuti tirambe tose tichingoshandira panzvimbo imwe, nekuda kwekuti masimba edu nengirozi dzedu idzo dzainge dzanyatsokuchiburuka manje dzaizotanga kuzorwidzana, ende chainge chisiri chinhu chainge chakanaka. Saka umwe noumwe akabva azotanga sowe rake. Inini mukoma ndakatanga sowe rangu at a very young age. Pandakaona kuti zvemuzimu zvainge zvisina mari, ndo pandakabva ndazotaura nemudzimai wangu ndikati ko zvainge zviri sei kuti tinge tichienda zvedu kuSouth Africa timbonozama kunotsvakawo chiraramo. Ndo pandakabva ndazouyawo kuno kuSouth Africa. Ndakazoti ndava kuno kuSouth Africa mukoma, disadvantage yakaitika kwandiri mukoma ndeyekuti vanhu vazhinji vainge vava kuuya kwandiri vainge vari vanhukadzi, nanhasi uno ndiwo vanhu vanowanzokuuya kwandiri. Saka inini mudzimai wangu mukoma, iye munhu wekuti ane matambudziko ake awo aanopota achisangana nawo, handizivi kuti anokonzereswa here nekufamba uko kwandakaita, because mudzimai wangu ane nguva yekuti anogeza non-stop. Saka ndainge ndichitokwanisa kutogara kwenguva yakati rebei ndisingakwanisi kusangana naye pabonde, nekuda kwekuti anenge achiita heavy bleeding ende zvinototora nguva. Ndakatombozama kumuvakira minamato yakasiyana siyana, but ndaitoita sekunge ndainge ndichitotungidza moto. Saka takabva tazongosvikawo pakuzotongojairira kuti ndo zviripo, ende ndakapiwa mhiko dzekuti handitendedzwe inini nemhuri yangu kuti tinge tichiendawo kuno batsirwa nemamwe maporofita, ende handitendedzwe kuti ndinge ndichienda kunovhunzira kun'anga kana kumapastors. Ndo dzimwe dzemhiko dzangu idzodzo. Ndinofanira kuti ndinge ndichizvivakira ndoga minamato yangu nekuda kwekuti ndakapiwa masimba, asi ndakatadza kuvakira mudzimai wangu minamato wekuti izvo zvinomboitika paari zvekuti anongotanga kuenda kumaperiods kusingapere zvinge zvichizosvika pakupera, asi ndakazvitadzawo mukoma. Saka zvadaro mukoma ndakati ndava munhu wekuti ndaingogara ndisina saka zvadaro mukoma ndakati ndava munhu wekuti ndaingogara ndisingakwanise kusangana nemudzimai wangu pabonde. Ndo pandakabva ndazopindwa nemweya weruchiva. Zvakaitika ndezvekuti pane umwe mukadzi uyo akauya kwandiri. Mukadzi uyu ainge ari mundevele, akauya kwandiri. Akatanga auya ari oga, iye akatouya kwandiri achichema. Then ndakabva ndamubvunza kuti ko chiiko chainge chichiitika kwaari. Akabva ati murume ainge ava kuda kumuramba nekuda kwekuti ainge achitadza kuzvarira murume wake mwana. Saka ndakabva ndamunzwira tsitsi mukadzi uyu ndokubva ndazotanga kumubatsira, asi ndakabva ndazomuudza kuti aifanira kuti ange achizodzoka nemurume wake. Murume wacho akazouya, vakauya vari vaviri. Ndikabva ndatanga kuvavakira minamato. Zvino mukoma zvakazoitika ndezvekuti ndakazoti ndava kubatsira this couple mukoma mukunotenderera paya ndichivakusha mvura yeminamato mutsoka dzavo umu mukoma, semunhuwo ainge agara ari panzara. Ndakati ndava kukusha mukadzi uyu mvura, then iye zvipfeko zvake zvaainge akapfeka zvakabva zvazonoti mbambamba nemuviri wake sezvo ainge atota. Ndo pandakabva ndazoona kuti ainge aine chivakashure chainge chakabviro kunaka mukoma. Ndo pandakabva ndazong'ora ipapo, ndikabva ndabatwa nemweya weruchiva. Mukadzi uyu ndakazongoramba ndongomutarira, ndikaona kuti zvedi mukadzi uyu ainge akaumbwa ende ainge akanakisisa mukoma. Zvadaro mukadzi uyu ndakabva ndamurongera zano rekuti ndainge ndichida kuti ndinge ndichizorarana naye. Ndakabva ndatanga kumuvakirawo minamato ndichimuudza kuti minamato iyi ndinoda kuti unge uchizoishandisa, asi uchinoishandisa handidi kuti iye murume wako ange achizozviziva. Iye akabva ati zvakanakai munhu waMwari. Then mukadzi uyu akazongoramba ozongotanga kutaura neni over the phone. Ndikabva ndaziva kuti zvainge zvaita. Then mukuzonotaurirana ndokubva ndazodanana naye mukadzi uyu. Ndakadanana naye kuzosvika achizobatira pamuviri. Then iye
haana kunyatsokunzwisisa kuti pamuviri pacho paakabatira painge pari pamuviri pangu here kana kuti pemurume wake. Ndakamushandisira zvekare minamato minamato yekuti ndinge ndichikwidibira pfungwa dzake pandainge ndava kusada nezvake. Ndakakwidibira pfungwa dzake kuti iye angofunga nezvemurume wake. Ndakatora pfungwa dzemurume wake ndikabva ndadziisa mumbiya, zvekare ndikabva ndatorawo pfungwa dzake ndikadziisa mumbiya, ndokubva ndakwidibira mbiya iya ndikaita mhiko dzangu ndichiitira kuti vanhu ava vasazofa vakarambana. Nayewo murume uyu, just in case kana mwana uyu ainge ari mwana wangu, iye asazombofa akasuspekta kuti mwana uyu akazvarwa nemudzimai wake, mwana haasi mwana wake. Ndokusaka ndakabva ndazovavharira vose vari vaviri mumbiya imomo. Kunyange vakanetsana sei, vanongoramba vachingodzungaira vari mumba mavo nekuda kwekuti vakavharirwa mumbiya. Pfungwa dzavo dzinongofunga chinhu one. So mukoma, zvadaro ndipo pandakabva ndazongotanga kungopindwa nedhimoni rekuchiva. Pari zvino mukoma, ndingangoti ndasangana nevakadzi vanosvika kana kuma70 chaivo. Ndingangoti vakadzi vose vakauya kwandiri, ndingati 95% yevakadzi vakauya vachibatsirwa neni. Vakadzi ivavo ndakagumisidzira ndazovaitira minamato yekuti vange vachizondichiva pabonde, then tobva taita bonde. Ende ruzhinji rwavo vakadzi ava vanhu vainge vachiuya kwandiri vachitsvakawo munamato wekuti vange vachibatira pamuviri. Ruchiva rwacho mukoma rwakandibata ende runondibata nesimba. Saka zvinhu zvekuti ndangoti rekedzai ndinge ndichingouyawo kuzoreurura padare renyu, nekuti kwekuti ndinge ndichireurura chaiko handitomborina. Zvinhu zvekuti hazvitauriki, nekuti kana ndikagara ndazvitaura ndinobva ndazorasikirwa neizvo zvacho zvinondipawo mari. Ende nditoriwo munhu wekutoti kwangu kusangano ndinotokurudzira kuti tisati tatanga sangano then ndobva ndatoti uyo anenge aine chaanenge akatadzira mwari wake ngaasimuke areurure. But inini zvitadzo zvangu zvandiinazvo zvakatowandisisa kudarikidza zvitadzo zvevamwewo vanogara vachireurura kusangano kwedu. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Saka ivo vainge vakati mamwe madetails please leave them out, nekuti ndinotya kuti ndinozorasikirwa neicho chinondipa chiraramo. Hei, zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi ndine nyoka inopota ichishanduka, hanzi ndine tsvimbo inopota ichishanduka kuita nyoka. Saka vakanditi musataura about zvimwe zvainoita nyoka iyoyo. Hei, zvakaoma hazvo veduwe. Please ngatizamei kutaura navo mukoma vedu ava mucomment section.